Hello, sir. How are you? Yes. Yes, sir. Why are you taking us photos? No, I'm not taking you pictures. I've arrived at the Beitbridge. Yeah. Just telling my family members that I'm at the Beitbridge because I'm dropping a boat. So they just want to know. You know, I'm carrying a boat. I don't know. No, I can open for you. Open? Yeah, you can open it for me. Oh, you want to see? Yeah. Officer, are you sure? Yeah, sure. Are you sure? 100%. Okay, it's my first time. You want to see the dead person? No, it's okay. Huh? Okay, sure. Thank you very much. Where are you coming from? I'm coming from Joburg. Joburg. Yes. Okay, thank you, officer. Sure. So yeah, taswika pa Beitbridge. The journey has been very, very tough. Yeah. Minamato yenyu yanzwika. Yeah. Thank you very much. Sis Melly. Tasika pa Beitbridge. So now ndada ku clear board to South African side. Yes. Murikona ndo pa Beitbridge bandira. Yeah. Zvakaoma. Vamwe vachingotaura kuti hanzi munhu haana kufa asi vanhu musadaro komana. Yaiwa ndozviziva kuti vanhu mamuchindinamatirawo ndosaka ndangokupewo feedback yekuti ndafamba zvakanaka handina kumboita kana dambudziko muroad. Saka Mwari wakanaka. So kuno South African side, I'm going to declare it, then to Vandapedza, then I move to the Zimbabwean side. Kuna wachirungo dauta. Anzi chi anga chinyepa akuna body yafamba nayo. He body dzinofamba nema ambulance. Guys, this is atisenzese ma ambulance kuno. Isineta zviri kuno ku South Africa. Anzi motika inofana kunge ine ambulance, inofana kunge ine mapapers akaita sei. Akomana. Sure ira akomana. Sure. I just feel sorry kuna Sis Melly nematukirwa wakaitwa guys. Sure munhu kutukwa achinzi adya mari yechituna guys. That's not good. Tinofana kurespectana. So far so good guys. Kana problem yandaita. It's 10:30. Ndiriku motika tsiri kufamba. It's now 10:30. You can see. Hola, what happened? My bro. Why? You're blocking me now. Okay. You can see guys, I'm in a circuit to go up. What are you angry? What are you doing? Yeah. Ndio makatakurwa mskana uyu. Ndio motikari. Ndio zati wari kupinda nemaghost izvozvo. Hazvina nebasa rese, sisi hazvina zvatinowanza. So now this is Beitbridge. Taswika. Yeah, no, vanhu vachibvunza kuti inini pachangu I'm not a driver, but this is part of my business. So nenyaya iyi I could have sent driver wangu. I've got about 6 or 7 drivers. Hello sir? Sabone ba. Yeah, kunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Hey. Lami mfana lawo ngikhambisa isidumbu lami la. So intoni inkinga? Ya umalume wakho i-permit yami bayenzeni bathi bona bafuna yokutype ngiphethe certificate sakhona leso ngihamba ufake. But when you're carrying the bodies they need all the which permit is missing? You know which permit those people say they want
Have you taken a body to Zimbabwe before? Yes. Okay, let me see. You complain about this? No, this one is fine. But that person say you're supposed to type with the machine. No, they're not supposed to do that. Where's the health permit? Everything. From the Department of Health that your body has been cleared. Everything. So the health department, they don't want to clear your body? No, I didn't go there. I was that side for those people for the passports. Eish. Okay, let me go and clear my body now. Okay. Where are you going? Take my car. I'm going to... Yes. Let me go to pick up my car then. Then you can follow me. Then I'll try to assist you. All right, no problem, sir. Thank you. Yeah. So, ndine madrivers akawanda saka anotoita basa iri ndosandaitaura zvezvo kuti nini kazhinji kachona handina nguva yekuita izvi. I've got a lot of things to do. I've got 5 business that I run. But nenyaya yekuti baba kunjani? Sure. Are they taking... Is it quicker to clear the body there by the health? Yeah, it's quicker, but you stamp your passport? Not yet. I must start which side? Yeah, because I also want to stamp my passport. No, you must start with the health department. I'm finished that side. Oh, okay. So I will see you that side. Okay. Saka ndo zvinoitika nezvokuti ndine vanhu vakawanda vanondishandira. Vakawanda. I've got many vehicles. Saka nenyaya yekuti pakada kubuda zvakashata, I ended up saying kuti body yachona inini ndinichaendesa pachangu. Handiti. Saka so far so good. Koyo kunyeta rita seko. Ayo. Saka ya ndo nyaya yachona. Aiwa maski ndambobvisa ndiri motikari mangu ka. Sure rakurwadzawo kwakupfeka. So anyway, ndo nyaya yachona. Tapedza basa. Tangoti ndingokuudzaiwo kuti aiwa maita basa nemunamato yenyu, mapepasi edu akakwana, handina kana kumboita problem murodhi namapurisa. Tafamba zvakanaka. So ndakucleasa this body on the South African side ku-health department. After that ndoenda ku-Zimbabwean side. Tinenge tapedza. Then nichazokumbira Sis Melly kuti vandibvise pa-auto approval. Handidi kunzwa nyaya dzinoitika madiaries. Saka ya tafamba hangu zvakanaka. It's very tough, guys. Zvakaoma. It's not easy. As I'm telling you, vari kustarta neUNISA munoziva kuti ma-exams ari kutanga musi weMonday. Monday ndinge ndichinyora exam. But the past 2 days I've been running around ndichistresseka nenyaya iyi. Saka mongo ndinamatirawo since ndiri kutanga ma-exams angu musi weMonday kuti Mwari andiropafadze. Saka ya tasvika pano pamagumo. Mwari akuropafadzei. I won't be able to do another live again. So Sis Melly bobva mandibvisa. Thank you very much kune vanhu vakabatsira. Bible rinotaura kuti we are brothers keepers. Saka vakabatsira ropafadzai. Kune vaidawo kubatsira vanga vasinawo mari but vaingonamatawo. Aiwa zvakangokosha izvozvo handiti. Vachiri kubvunza kuti hanzi ko bhodhi yarumbidzai yakafamba sei, guys. Sure here ndikaite basa rekutsvaga kuti ndingandoripota kuna Ningi kuti tine bhodhi yarumbidzai wakatumira mapictures ari wrong yakazofamba sei, guys. That one it's a history. I think avigwa naso rine zuro zvakatopera. Inini chinangwa chatatinacho ndechekubatsira Shupikai. We have done our part. Tapedza. Tasvika pa Beitbridge, South African side. Kuzim side, I won't have any network. Saka ndongoti, thank you very much. Remember, zvandataurawo kuti ndiri kudzokera kuJohannesburg now. I have to make a U-turn. Izvozvo ndichisiya. Monday, I'm starting my exams. Saka mongo ndinamatirawo kuti Mwari andiropafadze. Thank you very much. May the Lord richly bless you. Sis Melly, pangu ndapedza ndokumbira kuti muchindibvisawo pa auto approval sa admin. I thank you very much kune vese vakabatsira. God bless you.